ndakaitore ndimboona because pane nyaya yakadzika ngokuti tironyaiti pane nyaya yakaitika saka totsvaka kuti hembe ndikaona kuti hembe iribhogwe kuti ndingabharidza ndisaonekwe nemapurisa majini mabhutlif nawo saka ndakaita zvekuma mari here $25 size manje eza kuti chikoro hapana makepa arimo adii makepa $6 flatbase yakanaka uyu mascotch mamwe ari kunetsa mazuva ano scotch nzvimbo mascotch handazekusa chikoro chinonetsa yakumatishets t-shirt scotch sheds aiwa watondibetsera bhozi chirungu chinondinetsa mashet scotch you're right sai ndiye mari imboyo ndipatone ndimboona uzi nendakarowa muchini uzi kozona zvipani but apa ndakachena ka sai ndidzi mari idzi $15 usanaita ngozve mari $20 $15 hembe yakanaka dai right nina ndione alright ndipako chini ore chini pane chini racho chini racho zvinezobhalansa zvakanaka kana tubhutsa tumwe tubhanya tumasinika ndizvo yamundirovere zvinhu then shed $15. Beta 45 plus 25 beta $60. aiwa ndotenda aiwa ndatenda masevhero andaitaka aiwa ndotenda nawo aiwa ndasevha zvakanaka zvekuti ndamboti munoziva nechiskanaka uchipinda mushopu kana uchitaura naye vamwe wacho havasimaira nomumwe munoda kumufimba ndozvechiitiko izvo aiwa unoda kutenga woenda zvako kana uzoda kufimbawo aiwa isi program ndozongotaurawo zvako semunhu munoziva kuti mbani munhu anongasaridza hembe unozopatanza nomusaridza hembe nei yemunhu aiwa bani sister body view vakanaka aiwa vakanaka zvakanaka isister aiwa ndokuonai save zvakanaka aiwa ndakutoziva kuti muna sister samanda ndioma ndotenga dzikabvaruka idzo dzivanona ndakuya saka dzikabvaruka ndikauda kuita mari 10 mechi hapana hapo aiwa togona kupai kana 6 months guarantee 6 months munomu dzakasiyana nezvese maiwe siyemoni mundara ndakutoenda kutamba mutserende ndikuita kudzigarira kwakuruverera hanze mapurisa sandakaisa mukoma wangu amene mwoyo wangu iyo nyaya ndakainzwa kuzvinzwa unoza kuti mapurisa akatomanyanga kuzozikwanisisa vozazondibvunza kazoita sei ndozoita sei ndokwanisa nyaya izopinda nezondiomera shamana nyaya inozondiomera inichasaya nini uri mumwe wangu bharisa pasaya nini handikwanisi nyaya handikwanisi ndoita sei unotiti sei uri mumwe wangu bhari mapurisa dava witness shamana mapurisa dava witness saka unoita sei manyaya kopedzera mapurisa munodzoka zako yatiziva ari pazvaka nhasi tozokana hamena tirini shamana nyaya yako yapera shamana Mamari. Menya.
Hey, Judy. We are with you. What is it? Anyone anything zvangu situpa zvangu ndichizozvitora ndichiwa kusina kwati ndaenda notora chikoni usizvizvizvi ndibvumira kwapita kupi totsvagwezvemasiyaiti mapurisa acho masiyaiti atonitsvagwezvizvi saka idzwa ndiriuchaima ndichase ndichikuona anything ndichikufonera hazvina kutogumira musha handizivi kwakadiko kumba zvakaoma Masawira muchitiona ndauya pano chizve zvakaoma Masawira chindona kuya pana paSawira ka ndatuya neproblem Masawira dochi mundibatsire Masawira ndeiko Asawira ka ndiripo Asawira ka murume wangu ari kunze akaponda mukoma wake uya we wati akaponda kamukoma wake uya ashaika madhesi apera iwe uya ashaika madhesi apera uya kuti iye oponda taura chokwadi Asawira ndosaka mandina taura chokwadi nokuti usanzwa mashoko evanhu wakamuona chizvita Asawira akandiudza Asawira iyega akatoya nezuro Asawira saka Asawira musawane wamunoudza Asawira ndakumbira hangu Asawira ndakumbira zvangu usambowani kana wamunoudza Asawira ndakumbira hangu saka ndati ndiwe Asawira mundibatsirewo saka zvino watigadziswe seiko nyaya iyi inodai kubaya kudai Asawira ndona kudai Asawira kupererwa Asawira uri munyatwa munin'ina zvakaoma Asawira saka zvinoda kuti igadziswe sei nyaya iyoyi ndosaka ndauya kwamuri kamundipo advice Asawira zvino maiwi ukadoramba unyerere agara unoziva kuko zvekuti mhosva irovi Asawira ndozviziva kuti mhosva hairova Asawira uyezve rine manyanga riputirwi kani ugoni kuriputira rine manyanga asi Asawira ndoita sei ini chandiri kuona nyaya iripoka ndeyekudai dai zvaigona nemafungira angu ndadii Asawira wainoigezera kumapurisa nyaya Asawira zvamakutora zvaSawira hazvitomboiti zvachosa Asawira asi kudi vana vemukoma wake nherere dzodzi dziri kumba ndikuchengeta sekufunga kwako dzangu nherere dzangu dzekugosara dzisina baba vakujeri hazvina mapurisa acho atsvage wega Asawira hazviiti Asawira ndisungise murume wangu Asawira asi handionese pane chimiro chakanaka ungaramba zvako kuti iwe ugokona kugadzirisa nyaya iyi kumapurisa asi mukama unozomira sei Asawira mapurisa kana atsvagawo akazviwanawo hama dzacho dzikatsvagawo dzikazviwanawo ameno Asawira ipapo vanoonana vega ina handida hangu Asawira kuti ndisungise murume wangu vana vangu ndovariritira Asawira nei ndinovariritra nezvinhu zvakaoma kudai Asawira ndabatikana mubatikana neiko ndabatikana neiko naye Asawira isi nyaya diki ndabatikana Asawira izvo zvazvenya Asawira nyaya ndakuudzaya Asawira ini ndakuenda mwana uyu ane nyaya yakaoma kudai iwe
Angabatsirika sei? Ndiye Mwari vamubetsere. Ndabatikana zvangu. Haiwa kana. Haisi nyaya diki. Nehombe. Mama. Ndini? Tisu ndini? Makadini? Mukubyo kufuza. Ndipo iri pa nza watoi. Pane chikumana chakashaya masundo maviri. Mama chiri ndege kuchema. Taunzisa. Inonzi detective Freddy Manjalema. Tumzana wa. Taunzisa kuti zvakapambatsika na mune humbo motiko kuti zvakapambatsika kuti titaunzwa kwa muri. Musati pano. Ngati? Pachine chile mbakadaro. Oh. Samu munombo ndiye yakatene. Mama tukubvunza. Ndati munomboyi iri kuzvishiwa ndiye mwana munina yakapona. Aiwa ina ndikazenda kanzwa kuti nziziya sana ndamuona chikonda sindakamuzwa inzvi Munozvuma. kana akasvika ina ndingazvinambe nekuti ndinezikazviziva zvinoitwa vanoita vana vadiki mabasa avo iwoneke usiku hauzivi kuti vari kuita sei. Vanga nechigumbu here nemukoma? Vakasana senamba? Vaivirana? Vakangoparadzana musiwo vakangoparadzana vachienda kuchechi. Munozvibvumira samai? Munozvibvumira samai? Kuti munozvibvumira here samai kuti shuwa munin'ina mwana wenyu ndakaponda mwana wenyu? Aiwa ndozvangu kuti inini ndiri amai asi kuti zvakaitika uko handizvizivi. Muri kunzwa nevanhu? Kana zvakaitika ikoko zvakaitika ina amai ndisingaita kuti ndisina zvandoziva. Pakanaka. Notenda. Tiyandiso kwamuri.
Allo? Lei nozza. Ndiri kapasinyakatira nemwao mabvunzo awandisitoma tisinombona kati waivatimbokauraa pane zvinenge Aiwa, ndimirire watiri pati. Pati yakatira. Aiwa, iwa ndiri kutosvikapo izvezvi. Handiri kuuya. Aiwa, ndiri kuuya. Iwo ndinotokana 3 courses, okay. Alright, zokubata. Kondeki. Chane kunaya muri kufamba rodzi yanenge. Mangwani ndasikuambia. Apa chapo kwazotenga motikari vangu. Kozi pane kaikai waita pa 2. Saka inzoka ndirombo yaba sana chapa. Saka uya ndozokukwaso ndikakuorganize. Andika. Ayo unondowa ndiri ndakaubika pano kuti andika. Ndokubata. Naye ndiri kumbokudzana madasi. Vado masamari. Aya kuti February ari mangana. Safwani ngari aya. Uzomburwa Brai, sakuda tuma mingo. Ronda sasa. Makuda benya kana. De last year kana this year. This year. Anda Oliver. Jelia. Sei pare. Murina aizingutindira ngasi mbuya zvangu kuno kutandara ro. Otherwise I'm watching it. Madzimai. Ndimi zvenyu. Hamusi na masori. Ndasika ngakumwa masori achina. Apa mama extend ko tabure zvapo. Saka ndo ndikuya chitinga pa Bible ndotenga andika musunyezi papa andika mothers aiwa musai kwatikane ndo kupromote imesi aiwa sa uli bali were akamona munhu ndozomuona ndika ora ndopati
kuzokunzi chine mama. Kuti kwa mwana wangu Mama mimi muda kuzoti toya hapo. Kunyongorosi ya musikombombudze nga Roza wani. ndandi chitomutagira tinoona kuti nyongorosi ari kupi. Tara kuti unotsvaga kuti Saka nyongorosi mama ari kupi koma. kufatite sei mama. Ndandati katinomuona kuti ari kupi kwa ndasvika kavuka kwako. Toya hapo. Andisitomboziya kana nekwakaenda Saka anobvira. zvinotoita sei? Handizivei mama. Aiwa iwo ndori kuziya kwavakaenda handi. Mati kunotsvaga ana apa. Tikunotsvaga vese ka. Iye toina nyongorosi hanti vese avapo. Hadi uri kuziya kwavari. Wati avapo kai. Handisikomboziya mama ini. Hausi kuziva. Hande tinobvunzira kwacho Hande kwatingatogona kutozwana kwesenda kwamuzenda ndokumwe kwatingatogona kuenda. Tingaenda kupi? Anoita nezvemuzenda wake. Anoita zvese zvatinoita sangana nazvo iko kwati. Atobva pano izvezvi mamanya akaitotsvaga chikanziko mukaona tori parani saka iwo gara wapinda mukomboro wapasi pinda mukombo mira munhu mukombe mandiubatwa mandiwatari panapa aripo saka zvanoita iwo chiriwa pasi cheka ukadai kana vakauya tina kuonana hatina kuonana handei Mama, ndafunga. Wafunge Kunga ngachade kweti. nekuti Andichade mama. handei. Kutochaka kuenda naye. Kunga ngachade. Aiwa kunanga. Saka ndakunotora asawira vangu ndiende zvangu ndega. Handingambosvika. Ndemega, toende kaperekedza unganga akaita mari yake. Ini ndakaperekedza futi unotsvaga vanhu. Hazvitomboite kana ndaramba ipapo hazviite. Utsakatika kana kusamira zvakanaka mukati memhuri mukati mekurarama kweupenyu hwenyu. Ndaona misodzi ndikaona kuchema kwamurimi mhai. Ndizvo zvasi. Ndiri kuona paine mutumbi wakanoparara wamurida kunobvunzira kuti ko mutumbi wakanofamba sei. Ndochokwadi isho kugura ndiri kuona ramandosumukira muchiya munzvimbo ino. Ndo nhauro yamuda kuti munobvunzira kumatare ekwasinyoru mumatare adhokita Muzenda achiremba mukuru kuti chii chakaita kuti mwanakomana atsakatikewo. Ndizvo zvasekuru. Asi dare makanogara sezvino zvamuri kunogara makanoita dare riri kunonditi aiwa pari kudiwa kuti mugone kunouya nemhuri yenyu mune vamwe here vamungava mauya navo kana kuti vamasiya panze vangadudzura vana kana kuti mwana wenyu. Pane mwana wangu mukomana wandasiya saka mukomana uyu handisandamuona kuti ari papi. Saka ndaida kuti ndigozonouya naye tiite tiri pamwe chete. Handiti ka? Nokuti dare rangu rinonditi ndai munogona kunouya nemukomana ye ndinogurukura yakandogara apo. Nokuti ndinogurukura ndiine hamuna chamungagona kunonzwisisa kana kunotenda. Saka zvaida kuti mukomana wamunotsanangura ndiye Rugotwe. Ndiye Rugotwe wacho. Ndiri kumuda pano. Asi akatsakatika anoratidza kuti mukoma wacho naye. Mukoma wacho. Ndachida kuti auye pano mukomana iye. Ndinomudaidza anosvika. Anosvika. Munomudaidza sei? Ndinotomudaidza ipo pano regai ndimudaidze nedare. Nezita rake. Anonzani? Anonzi Toyi. Yela ndinogara Toyi, yela ndinogara pachilangalanga chechocho kana anokuteverai. Maminetsi mashoma ndinoona anengasvika munzvimbo ino. Zvamakatogara zvamakaita ndo basa redu chairo. Zedu dzikarapa ndinoenda kumusha kugokwe nembudzi yakunorima mbambaira. Vanga varamba kava ndikavataiwa kumaprofita regerai kuna sekuru Muzenda. Pano ndo pazvinoperera. Ndiri kuona ari kunouya, ndiri kumutarisa muchiringa zuva ichi. Ndiri kuona ari kunouya, ndiri kuona ari kunouya. Neshamwari dzake. Ndiri kuona ari kunouya. Yo. Kama kaoma vasekuru. Chokwadi vasekuru. Pinda mukomana. Asika vasekuru. Pinda mukomana. Gara zvako apa mukomana. Gara zvako apa. Uyaka padhuze hauchandiziva. Uya panyazi nena. Asa hauchandiziva. Kosi. Ndiye mukomana ndiye Rugotwe uyu, ndiye Toyi. Tambarara makumbo. Ndiye yose. Bombomire kati ine chitenere ine chinodaro. Tambarara makumbo. Tambarara. Usabvunda zvako mukomana. Kosi. Usabvunda zvako mukomana. Usabvunda zvako mukomana.
Usafunda zvako mukomana, ndine matare newe. Kone zvandikuona. Taura zvawakaita. Taura mukoma wangu. Benifostet ukamaite mapolish. Taura zvawakaita. Achibva kuchechi. Taura zvawakaita. Ndakamuisa kuchechi. Taura zvawakaita. Ndine umwe dread. Ndinomudaisa zvakare dread iya upinde muno. Anonzi ani wakara naye. Anonzi Loti. Loti tinokuda pane Loti rapinde. Ela ndinogara pachilanga chezhozhoka lachikaposika. Hey! Arava ngoma. Arava. Ndiye uyu. Makaurayire munhu. Makaura gara zvako gara udazotambarara. Darira mafambira ndo vakomana vaviri ava. Asi vari kuda kuita ivo kuti vasabatwa vache vatsvene. Ndiye uyu. Hatikuregereri iye ndichezo zvaanoda iye nyakupondewa kuti uchadei. Iye gati ine chitendere ine chinodaro vakomana makashereketa makabata zvisingabatiwi. Ichokwadi. Yamakaita iti. Mari yacho ndeipi yamunayo rasi. Ariapo. Ndo zvatiri kutaura. Ndo zvatiri kutaura mudarira muzenda. Makaitei vakomana. Makaitei vakomana. Sakafamba sei chititsanangurira mafambiro basa. Ndasiya basa kwandaishanda. Kunyongorosiva umirondo uchimbuzi. Aiwa uindi kuchimbuzi. Muno ndemasinyoro ndemamuzenda nemadhokuta muzenda muno. Ndakabva koko kazoita basa. Tsanangura zvawakaita. Tsanangura zvawakaita. Ndakatamira mukoma wangu achibva kuchechi. Uchibva andibetsera zvikadzi ati muuraye. Tiite mari. Watauraya. Akakumbira kuti ndose. Akangoti ngondibatsirawo mune wangu. Takatozoshiyana. Takatozoshiyana. Makashiyanei? Adina. Ndiri kutsvaka ndichipo. Aiwa. Gara mukomana udzikame. Makaurayire munhu. Nhasi zvangu pano. Nhasi mandingira basa. Ndikumbira kuti uchimbuzi. Hauendi kuchimbuzi. Ela ndinogara pachilanga chechochoka nachoka. Kazi mutengesere komo chakapiningidza mukagumi negate nechitenere. Vakomana vakatamba hiti. Apa muruda kutsvaka kuti imi musabatwa nemapurisa anditi? Ichokwadi. Asi muchabatwa. Dare rangu riri kunditi muchadi? Dare riri kuti muchabatwa. Kupfuma kwenyu kweropa ndati dare rangu riri kuti muchadi? Muchabatwa. Chatafarira ndechekuti mabvuma kuti makauraya munhu. Vanoti tiregerere vechinyakufa chipoko. Ndakaenda neropa. Toti tikaenda pataenda vari ngotera. Tikapinda kana mbao vari ngotera. Aiwa pano pamauya pano mukaita zvandichakutaurirai. Padhokuta Muzenda. Pano pachiremba mukuru muno Maseke. Mukuru wen'anga nevaroi nemhondi dzakaita sedu. Mukaita zvandicataura pano. Ndichabvisa mutumbi uyu muropa renyu. Tinokumbira tingatiende. Ndokunge vabereki moda kuti vana varegeregwere vasaramba vachiona mweya uyu here. Aiwa ngavaramba vachiona zvavo. Ngavaramba vachiona. Vakamuurayawo mune gumi mbiri dzinotsika here. Tinokumbirawo tinoona zvinongoita. Mune gumi nembiri dzinotsika. Mombe dziripo. Kana dziripo ndobisa chipoko muropa renyu. Gumi nembiri dziripo. Tinogadzirisa sekuru. Mukomana. Vari kuti vane gumi nembiri. Saka mochita kuti mugogona kuti mozoronga navo. Dzinotinwa mombe gumi nembiri. Ndakuchirayira chipoko lichibve muropa renyu. Kuti muve makasununguka. Hati muri kuchiona? Asi ndoda kuti chibude chambokurovai. Munoti kudini nazo ndindogona kuchipa simba iroro kuti chikurovei. Ndine simba rekuchipisa zvakare. Ndikumbira kuti takaenda kuchimbuzi. Aiwa takaenda kuchimbuzi ndinoti chikurovei. Ndinoti chikurovei. Chipoko. Asi handichachitenderi izvozvo. Chipoko ndinoda kuti ubve muropa revakomana ava. Unoti kudini nazvo? Ndakauya neropa. Ndaenda neropa. Chakauya neropa chinoda kuenda neropa. Saka uyu mutumbi hakuna munhu akamboruza nechikwambo kunze kwachiremba anenge ari mukuru. Saka zvisinoenda kuchibvisa chikwambo muropa renyu hamuchazochioni zvakare. Frosted with the word of a Polish. Divine has taken over the century. Buda word of frosted from mukati meropa revana. Listen.
ndinogara gokwe nembudziya ndava nemakore anokwana kuita 14 ndichiita basa 14 years saka ndiri murapi wezvirwere zvakasiyana siyana kubvisa zvifambo ndo kwandiri best zvakanyanya kana kwanzukuri 25 vachiri kukwadza chii nzvimbo yeyo chio zviri kufamba tibvitaka chanje kukwadza tifambira vati tichazokupedzisa chinga chachiita sei chachifamba nemiri wese chachifamba nemiri chichisvika nekumusoro kwese atenzi shopu yenyu mune mashops mangani pano pamaponi pano pamaponi tine 1 Don't try to act like you ain't found something different. It's all fair game. It's not what I want, but you cool with it. It's messing with my head, but you're still cool with it. Never thought that we would ever get like this. It's all your fault. The most passionate kisses. Yeah. Damn, baby. I'm wasting time. Straight trying to get to back. Get you back in my life. You don't care just to be you. Ama-jeans ama-$25. ama-$25 Yeah. isikhwama imali Isikhwama ngama-$20. Yeah, ijewelry ama-$5. Ama-ring omshado ama-$10. Ama-spray mawufuna ukuhamba phela funeke ube ne-perfume ama-perfume angaya-$5. Ama-watch ama-$10. Ijewelry yonke uyayithatha khona ngapho. ama-perfume akona Yeah, akhona lapho. Got the wrong one if you think I ain't going out. You used to be the only girl a nigga would think about. I gotta